kune vakawanda vari kuteera nyaya yaTonderai Mugabe kana kuti before Tonderai Maeka. Munoziva kwatakabva nenhoroondo yemukomana uyu. Mukoma Tonderai sekuziva kwamakaita vachitaura pano patelevision vanotiwo mwana the former president Robert Mugabe. Mukoma Tonde vachitaura vanotiwo vakatomboenda kuState House pamwe chete naTete Bridget uko kwavakanointroducwa ndokugamuchirwa sakushungu. Nyaya yavo kana kuda kunzwa zvakawanda endai munoona part 1, muona part 2, muona part 3. Tichiendera mberi nenyaya iyoyo tati ayo regai tiende kumba kana kumusha kwakakurira Mukoma Tonderai timbonotaura nasekuru tinzwe kubva pekutanga kuti shoko rekuti mukomana wamuri kuchengeta mwana wavaMugabe rakasvika sei ende ivowo vakazvigamuchira sei. Sekuru Maeka makati sei? Ndiripo. Makadino imeni? Tiripo. Mutori jaya kana ndakapfeka juzi mamuna. Pano mungori mbamba muri kudziya. Mbamba muri kudziya. Aditika. Aiwa ndinofara sekuru nekuti gamuchira nekuya kuno kuti tizoita uri kuno nemi. Tizvo. Sekuru mune muri yenyu tisakazira vashakabvu Mwari vanga vakukomborerai nevana vangani? Ini ndaka ndine 6. Vakamira sei vakomana nevasikana? Vasikana? Vakomana 2. Vakomana 4 man. Vasikana 2. Vasikana 2. Nditika. Mutona tauya sekuru kudai so Hilda Maeka mwana wenyu. Nditika. Kana muchiri kurangarira pamakazoona kuti munhu anenge aenda igore ripi pakaenda Hilda kuhondo? Ndichazivi kuti 175 iri kana kuti 76 izvo handipo nyasudzo kuti zvakamira sezi. Asi makazviziva sei kuti mwana wangu aenda kupi? Handai maigara naye baba? Mwana uyu mwana akanga akaroorwa uyu. Saka kubva kwakaita akabva achienda nemurume wake. Anga ari kumurume angasi kugara kwandiri. Saka kuenda kwakaita akangoenda kuhondo kwekuti semunhu anenge abudo ari kumba kwake handine zvandingamboziva nezvazvo mwana manje. Kuzodzoka kwake manje ndopakauya ndongoziva kuti nhandiri kuhondo mwana. Igore 1980 kana 81? Kuma 81 iri handichambozivo zvangu kuti iko gore ripo. Koyu ungori kuhondo zvese izvi zvekuzotorwa kwaana Tonderai izvi wachiendeswa kumusha kuhanzvadzi yangu ini achigariswa ikokoko zvese izvo panga pasina nezvangu manje papo. Taingoti semwana wakarongororwa zviri kwaari sekuti anga kakaroorwa. Saka zvakaitika kuhondo uko ndiye zvakaitikawo sevanhu vekuhondo hatimbozivi. Handina kunyatsa kumboziva, ndakazoshaya ndoziva ndikuti kwanziko Tonderai uyu mwana waMugabe ndozonzwa ameno ivo vakuru apa zvakafamba sei kuti asvikire kuti azozive kuti iko mwana waMugabe. Uyu Tonderai uyu achidiudza zvake kuti pane pamwe panonge paanopesa bichana ndikuti iko inini kundiudza kwakaita kwanga ari uyu Muchinguri. Mai Muchinguri ndo vanenge vakange aenda achinobvunza nezvinhu zvake izvi akashedzwa naiye wakatiko iwewe uri kuklema zvinhu zvamai vako uri mbori ani? Kaza ndini Tonderai kwanza
uri mwana Mugabe iwe. Zvino ndakamboti inini ndikati akutaura kudaro iwe. Ini ndakaedza kuda kuti ndione kuti ndingasvika sei kuti ndione Muchinguru kuti ndione ndiziwe kuti iko izvi zvinombofamba sei. Takasvikira kuti iko pane pandakashaya time yekuti ndigone kutaura naye. Pakafa uyu Tsvangirai Kubwera ndiye akanga akatumwa nehurumende kuda. Ndichishaya kuti nini munhu ndingamuona sei ndimubvunze nezvizvi nekuti zvaane nguva izvi. Ndikatadza maonero andingambomuita kuti ndingamuona sei, asi ndakandichinetseka nezvazvo zvokuti ndinyatso kuziva kuti iko mwana uyu anoti akataurirwa amene kuti apa ipapa pakataurwa naMuchinguri. Muchinguri pache zvake ndo mataurirwo andakaitwa inini. Tozoti kuzouya umwe wakazouya panapa uyu Karigamombe, Karigamombe ndikataura naye panapa. Chitaura naye iye Karigamombe ona picture yangu panapa kati munhu uyu ndinenge ndomuziva. Ndikati iwe uchimuzivira kupi? Kaza unenge Johnson. Ndikati Johnson wacho ndini? Karigamombe. Ndikati unomuzivira kupi iwe kanzi? Ndakasenza naye kumabhazu. Ndikati shuwa ndini? Ndini wacho. Kanzi ndikati kuzwa mfumba kanzi ndadawo ndiziwo nezve mwana uyu mwana ari kuzi mukoma wangu. Ndo kuda kuti ndiziwe. Ndikati ini ndakatonzwawo naiye akunditaurira kuti iko ndo zvakataurwa. Zvisina ana chungu ameno zvemachungu izvi wanoziva nezvazvo. Ndikati eza kuti kutsvage uone kuti ungaona sei. Haanga achizvitsvagirawo zvake kuti aonane nevanhu vake. Uyu ndichionana naye uyu akati iko ini takasedza tese kumabhazi. Iye akazochinjira kuFire Brigade. Iye Karigamombe ndokwakasichinjira kumabhazi kuya. Zvino toita sesi kanzi nyaya yenyu iri kuzikanwa. Saka inini manje ndikuda kuti ndinotaurire mudhara kuti iko wamaika tawaona. Zvino wamaika zvatawaona handizivi kuti munoti kudii nazvo. Asi kuti ndimuone hapasi nyore. Nekuti shuwa kuti ndimuone ini ndopinda tribe futi. Inini pache zvangu kuti nditaure kuti uyu mwana waye nenyaya yaGrace. Uyu hamuzomuoni. Hamuoni uyu ndiye uri kunditaurira. Pakudii kanzi hamufi mambomuona futi kana akazviziva because anenge akutira mashazi evanawo. Ndikati zvinopoita sei? Because takaita 3 years tichida kuti tione iye achiti adwa kuona Mugabe. 3 years achingoti iko anotora leave rake muna December. January kana December ipapo ndo paanotora leave rake. Saka ini chada kuonawo time yekuti ndiigere inini ndikangozikanwa chete kuti ndinofambisa nyaya. Ndinofambisa nyaya handizoonekwi. Saka inini ndichaedza kuti ndione kuti ndingambosvika sei kuti ndione mataurirane naye. Ngatawe tinga tichichairana mafoni kudzimara dzimwe nguva akazodzamara ani bloka futi. Nenyaya yekuti ndoti iwe zvinhu zvako zviri kufamba sei, utadza kumuona sei, utadza kumuona sei.
gore rekutanga, rechipiri, rechitatu. Ndikati iwe 3 years manje uri kuti utadza kumuona mukoma wako sei? Anzi zvese izvi zvinopinda nekusaidi kwekuti nditaure naye chaicha zvaazviiti, asi semukoma wangu ndichaedza kuti ndione kuti ndikadi ndikataura naye sei. Ati ndingorindira kwazosvikira kuti iko apa warwara wadi wazosvikira wazotorerwa apa newakaitawo basa rawa koiwe kota papi ye ndiri kuedza pandine, asi zvinhu zvangu zviri kuramba zvichingodi, handina time yekuti ndinoedza kuedza kuti edzai kuti ndipei time. Tokupa time uyo munhu atorerwa wasvikira kufa futi zvaafa apa toita sei? Afa kawo iwe wakonga uchitonomona 3 years. Uriwa kuti nditi kudiwo manje. Tichaedza kutoona zvatingofamba tichingoita, tichaedza kuona kuti zvingafamba sei. Ndezi ndomafambira zvoita izvo. Kakuti mwana wontaura kuti ini ndiri kufambisa zvinhu zvangu zvakadai zvakanaka, ifamba chiri kungori tongozwa zvaakumbobuda mupepa umu, zvakungodi zvakungobuda mupepa. Ndikati ini hapana zvandingamboitei. Ndikati inini ko Leo ari kufamba sei, ku Leo zvinofamba sei? Leo handisati ndamuona, asi ndakambomuona pamariro apa. Zvino time yacho yanga isiriyo yekuti ndiedze kumubvunzawo kuti iwe nyaya iyi unoizivawo here? Zvino zvisati zvanyatso kufambawo patakatamboonana kumariro kuno muno muGlenora muno. Zvino zvikova zvangu kupera zvakadaro. Saka ndomamirira zvaita izvi. Tichidzokera kumashure iye ude paakadzoka kuhondo makamona chani mwana? Ndizvozvo. Imimi hapana musi wakakutaurira kuti baba vemwana uyu ndini? Haana kumbonditaurira. Ini ndakazotonzwa nemwana ini akunitaurira mwana kuti ndanzi ndiri mwana waMugabe. Uyu mwana haana kumbonditaurira kawa. Kuhanzvadzi yangu kwawakasvikira wachimbogadzikwawo haina kumbotaurirwawo nezvayo futi, haana kumbozombotaura nezvazvo. Ko zvinofamba sei kuti zvinhu zvisvikire pakadai? Ndizvo watoti ndiri kuzotaura zvavo zvokuti ndakaenda kunotorwa ma-DNA zvapruvwa kuti iko ndiriwe weiko. Ndikati hapana zvandingamboita. Tikaenda naye uye wacho muzukuru waMugabe here kana kuti chii anozi kana kuti Bridget wacho handizivi. Yanzvadzi. Takaenda naye uko kwaMudede uko. Takapinda naye kwaMudede tichinobvunzwa nezvazvo izvi zvokuti iko zviri kufamba sei sei. Kukabva kwanzi iko uyu wekwaMudede wanga uchiti iko ndiwo wakabvunza manje iwo wekwaMudede wachibvunzayo kuti iko iwe Leo anozviziva here izvo? Iwe ini ndanga ndiri kuhondo ndindoziva nezvemwana wangu. Leo haana kuenda kuhondo, muchaire foni. Zvakaita kuti iko ruzha rwakaitwa mumaofisi muya, maofisi akaita zvokutovharwa. Achipenga akati muri kusaidha uyu, wamuri kusaidhira uyu mwana wake uyu. Inini ndanga ndiri kuhondo ndinoziva nezvake mwana uyu. Ndinoziva nezvemwana uyu zvokuti taitomutengera hembe ndisu. Zvino ndakazochamawo ndoziva zvakafa mufuti iye wacho iyo. Asi maMudede macho imo maofisi akavharwa achipenga iyeyo achiti muri kuda kudzivirira uyu mwana wake uyu.
tingatanzi isusu manje ipapo ukanziko wakazoti zvamunoita ndezvekuti iko ivi muzobva panapa moenda kwazvimba. Okay. Maenda kwazvimba munotaura nyaya yenyu kuti tizochinje zvinhu zvese izvi zvinenge zvabva kwazvimba. Okay. Katawana mzukuru uko kwatinoenda uko kwazvimba uko zvinoenda hazvingosviki kungozi bvu, hazvingozi bvu. Tinotosvika isusu tomboona kwasabhuku zvoenda madanho kuti zvisvikire pane uyu munhu mukuru wekuti kungosvika zvekuti hapaite panotosvitsa pekuti hapaite pekuti tione masvikiro acho, hatina masvikiro acho. Zvinoda kuenda stage sei iwewe rongedza mari yechi yepetrol yemotikari, wana wangu wane motikari, tunoenda kwazvimba. Toenda kwazvimba kwacho tonoona kuti tingazvifambisa sei, asi zvine mastages atinofanira kuti tifambe nawo. Zvino kuti azogadzire zvinhu mwana uyu hatina zvatinamuzi kusvikira zvakuuya tongonzwa izvi zvakungobudawo zvomumapepa izvi azvifambira fambirawo zvake zvaari kufambirawo fazvo ita tinenge tichiona zvinhu kuti zvinofamba sei. Uyu iye wacho Karigamombe inini kugumisira kuonana naye kwandakaita kana kuzondombomuona futi toshaya kuti tozviita sei manje. Tiri munhu kuti kungogarawo kuti zvinenge zvangoitika ndizvo, asi iye kuti tiko iwe uya akazviziva uyu amumono hamufi mambomuona futi nekuti ininiwo futi ndikangozikanwa chete kuti iko ndindoda kupushira kuti iko apinde apa tiri patrabble chaiyo isingatomboiti, handizomboonekwa futi. Okay. Tomaitira cha kusvikira nhasi. Mati Yuda akanga akaroorwa ndobva aenda nemurume wake kuhondo. Murume akadzoka? Murume haana kudzoka. Okay. Haana mbodzoka. Haana kudzoka kana. Kuna kuti akafira kuhondeko? No, kana kuti akafirawo munzira. Okay. Tisingazivi. Nekuti uyu murume wacho akatanga kuenda. Okay. Uyu akazoteerawo uyu. Akazototeera. Hilda akata uyu akatanga. Zvino hameno zvakafamba sei. Asi uyu akazoteera. Uyu achienda ndichienda paiapa indakatomboenda kana ndichinoklema nenyaya ndichida mari yevana yekuti ndiri kuchengeta vana, toda kuti ndionewo zvandinoonawo kuhurumende ichiri pamuna 88 Manyika Road. Ichimwe 88 Manyika Road. Ndakaenda naye ine Hilda pachezvake. Okay. Yeah. Ndichisvika ikoko wachitarisa mabhuku awo wakati iko uyu akabira uyu wacho wamuri kutaura uyu hatina rekodi yake. Iye anga ari murume wake. Okay. Alright. Saka kuhama dzenyu dzese hapana here akambonyeurirwa nezvemwana uyu naYuda kuti mwana uyu zvamunoona dzinza rake ndiri kwakati? Inini handina kutombo kana handina kutombozi kana wakambotaurirwa kuti zvinhu zvakamira sei. Kana wo kuti iye pachezvake kuti pane waakataurira Hilda wacho handizvooni. Saka ivo ana Karigamombe vachiuya kukuzivai kuti munogara pano? Wakauya nemukomano? Oh, okay. Wakauya nemukomano? All right. Hanzi nyaya iripo yatafambira panapa. Asi saka kutadza kwavakazoita kuona vaMugabe ndo zvakaita kuti nyaya yese ipere uye nekutya kuti mwana waye akazikanwa kunzi
ndiwe kwa Mugabe uku anoshaira zvekuti iye Karigamombe wacho iye wari anoti muning'ina kwekuti iko anobuda mudumbu rimwe chete izvo handizvizivi. Ndiye akataura izvo kuti iko uyu hamuzomuwana. Saka ndichaiza kuti ndione kuti iko ndinasvika sise kuna Mutare ndichitaura nenyaya yekuti iko mwana uyu kwamaika ndakasvikako kwekuti zvazvitozikanwa zvazvo kuti iko akatombosungwa akamuwana asungwa nenyaya yake anobvunza kusaiti zvake zvaanenge achida zvake zve akaenda paCentral. Central kandichaira foni inini chinibvunza kuti iko nezvaTonde izvi munozviye nezvazvo. Ndikati no, inini kuziva kwandinoita inini ndinongoziva kuti iko muzukuru wangu, asi zvaandaa kunzwa nezvekuti iko ndinonzwa kuti kwanzi iko mwana waMugabe, ndozvandoziva kuti mwana waMugabe. Saka hapana zvinhu zvandingambotaura, ndoziva kuti mwana waMugabe sematauriro azvinoitwa. weCentral wacho waibva kuti ziyo futi nezvizvo. Mwana akambonditi iko ndimboedza kutsvaga mafoni avo apa, ndingandimbochengetedza zvimapepa zvaye zvemafoni nhamba iwo anga andichaira wacho kuti ndiedze kutaura naye. Mwana ati iko mwana uyu mupurisa wamataura naye ndiani endi zvazogumisira nepapi. Kati kungotaura naye achida kuziva kuti iko uyu anga asungwa ndobva akabviswa ikoko nekuti uyu akazochairwa foni kachaira iye uyu Mugabe. Kati mwana wasungwa uyu asungwa zvino ndo nyaya iripo iyi. Ndibva ndangosiwa zvakadaro. Makazongoona adzoka. Imimi Karigamombe auya muzukuru aimbo kutaura yanditi kuti inini ndiri mwana waMugabe ndokuzoya Karigamombe pano pamba ndokutaurawo nyaya yacho matauriro hurukuru yamakaita ndizvozvo. Zvinhu izvi makazvichengeta sei sesecret? Munogona kuti zvenyu muziva muri pamheno mabhawa kuno kuti ana shiri edenga kana anani muri kumwa zvenyu mubhawa rekanzuru mimo, hapana here makazvichengeta sei kuti musataure kuti muzukuru wangu wandiri kugara newe mwana waMugabe munozviziva? Makakwanisa sei kuzvichengeta iri secret? Ndina kuchengeta iri secret kana handambochengeta kuti iri secret. No, wazhinji wacho wachingoti well ndio zvabuda izvi nekuti zvakatanga kuzobuda mumapepa umu. Neroom number yepamba panapa neni wacho Thomas wacho ndichibva ndangoona ndakutombobuda mumapepa ndikati koizvi zvakuya waningo wachindiziva manje wondibvunzawo kuti iko iwe zvatiri kunzwa izvi nezvandikati sewe zvaiziva Tonderai muziva Tonderai nekufunda kwakaita newana izvi zvatingoonawo izvi zviri kufamba sei. Ndikati ndizvozvo semawanzwira amuri kuita acho satisati tambudza kuti zvifamba sei. Anogona kakakutaura Tonde atakazopedzisira akuenda kumadzitare edzimhosva kuti nyaya yake ifambiswe zvakanaka. Ndizvozvo. Ndobva azoitwa madhina ene aya ndobva zvabuda zvichitaura kuti ropa rawinaro ndere kwani ndere kwakushungu. Ndere kwakushungu. Akakuzivisa yanditi. Kufunga kwenyu sekuru zvofambiswa sei? Nekuti zvabuda kudaro vamwe vari kuti nyange zvazvo tiri kuziva kuti ndo zvabuda asi hatini newe hati kugamuchire kumhuri kwakwashungu. Ndinopashaya kuti iko ndingapaitawo sei papapo. Iye achiti ndo ikoko zvichizooneka kutorwa ropa racho wooneka kuti ndewe ikoko. Inini kuti ndione kuti ndingapakwana paipo papo sevanhu vakuru ndinototyirawo muzukuru wangu uyu sezvandakanzwa kuti iko akazikanwa sei kuzikanwa kwaari kuita kwacho ikoko
asi ndinonzwa kuti mese maanenge munenge muchiita zvese zvinoitwa izvi anenge ariko. Hamene kuti vanenge vachimutora wasani. Handizivi kuti vanenge vachimutora wasani ipapo. Asi makazoudza here vedzinza rekwenyu kuti mwana waYudha muzukuru wangu handinewe. Vese vanozviziva vese. Ndinotochairwa foni vari kunze kwenyika uko. Hamene kuti zvinenge zvabuda tsitsi. Vanotozwa nezvangu kuti kuzvafamba sei zvaapapi. Nagushungu uyu maapapi. Nagushungu uyu. Ini ndakangomiriwa ini. Kungomirira kuti ndingoona kuti zvinofamba sei. Handina maitira ndingamboitwa ini. Kana wari kumuramba havasi kumuda zvavo. Mhuri yavo havasi kumuda. Muzukuru. Kana vachiti ropa racho rakafanana naiye akanga ari gondo wacho ndiani? Handiuyu ndiye anga ari gondo. Iye uyu wacho anga ari gondo. Ikoko kwacho. Zvaitika zvacho kuti hatigoni kuzviziva. Amen. Zvandinoziva ndezvekuti inini uyu mukadzi akatora kauyu akamutora akabva kuondoka. Uyu akaberekwa hondo isati hondo ichiri kubaka. Zvino kana vachitiko havabvumi nezvake kuine vanhu vari kuziva sezvandambotaura kuti iwo wakuru chaiwo wachizviziva kuti uyu aimbopinda apa. Pane angakunda vana muchinguri kutadza kuti vanongonongedzaka kuti udikana nashefuko unozviramba papi. Zvino zvinenge zvazobuda ikoko wozozvidii kuti kwaza haaziri kungoti ihurumende chete ka. Ihurumende chete. Sekuru imi ndimakakura naTondi. Vamwe vari kubudisa mashoko kuti ari kungoclaima kuti ndiri mwana waMugabe. Vamwe vari kuti kutopenga. Nditsanangurire. Handza kuputa zvote. Ibuditsanangurire. Akaberekerwa hondo kamwana. Yakaberekerwa hondo. Isu vana baba vake hatizvizivi tongozwawo sezvatakutaurirwa kuti kwanziko mwana wachangamira. Ndiudze unhu waTondi achikura mukomana akaita sei kuti akazosvika pakuclaima kuti ndiri mwana waRobert Mugabe. Tondi makamurera akakurira pano. Unhu hwake hwakaita sei Tondi? Right. Right. Pane chakamashara pari. Muzukuru ndomudii muzukuru. Mwana wemwana. Mwana wemwana. Anogona akakura ine musikanzwa zvoti makazodzwa kuti ndiri kwaMugabe makati ibenzi redi ratanga. Zvakatombonetsa pakutanga zvechiwa kuti kuiwewe tona wangobudisa nemapicha kudi zvakadi zvakadai mukafanana. Zvauri kutaura zvako zvaunotaura kuti ropa rinogona kupindirana kana kuchipatara uko rinogona kungozi wanzi ropa iri haripindirana newe rinopindirana newe nderiri. Mumusi zvinongogona kungoitika wongopindirana newe kwaMugabe wacho usiriwe ikoko. Mumusi unenge usiriwe ikoko asi ropa rinopindirana. Ndo masiro andinoita iyo. Asi ikoko panotinetsa ndepekuti uyu akanga ari kuhondo. Uyu akaberekerwa hondo. Uchangamira anga ari kuhondo. Ndiwo kwake ikoko.
kuzoti tine basa naye. Ko yanzvadzi iye muzukuru wake uyu muzukuru iyanzvadzi here iyanzvadzi yaiti iye tinoziva saka wanenge wachiziva sei seizvi wanenge wachiziva sei ndopari kunetsa ipapapo sekuru Maeka kuti vakanga vari kuhondo vari kuti iko mwana wake vakanga vasiri kuhondo ndo vari kuvharira Tonderai panze. That's right. So ndozati kuti saka pangaitwe sei ndima ichikuruka munopanga mazana kuti inini kufunga kwangu dai zvafambiswa zvakadai so nekuti Tonde sekutaura kwamaita haasi munhu akangomuka achiti inini ndiri mwana mugabe akatukudzwawo ndizvo munhu akasingatoziva kuti baba vanguwo vari kupi ndizvo asi munhu akakura achidzoka aitirwa kuhondo saka akudza kuti pamwe vakafira kuhondo asi wozonzi nevamwewo mastrangers ava ndo baba vako ndizvozvo vanhu ava tingati vari kunyepa vaidei kuna Tonde chii chamungafungidza kuti vanganyeperi mwana kuti baba vako ndimugabe well uyu semunhu saTonde kuenda kwaakaita achinovhunza mabenefits amai vake okay ndo zvanga achida kunovhunza mabenefits amai vake ava ndokuzoti iko wobva wamuendesa uku kuakuru wakuru ava kuti iko iwe munhu uri kunetsa uyu uri kunetsa uri kwati kwazi mai vangu akafira chi kuhondo ndekuhondo zviri kumbofamba sei awozomutiko ko iwe ndiwani uri mwana wani uyo kuzotiko ndiri mwana waHilda Maeka Hilda Maeka uri mwana wamugabe iwo wacho ngarakata dzacho idzi dzichimutiko uri mwana wa ndo pazvakabvirira ipapa saka vanhu vari kuda umbowo hwakaita sei amen wokuti umbo mwana wamugabe vakanga vari kuhondo vari kutsigira maDNA ari kutsigira ndizvozvo asi apa pane vamwe vari kuramba kufunga kwenyu chingave chikonzero chekuti vari kuramba kumugamuchira mumhuri chii ndopandisinganyatsi kupaonawo kuti iko kana wacho wanga vari kuhondo kwachiti iko mwana wake iwe wanga usiko uyu anga ari kuhondo amai vanga vari kuhondo zvakaitika kuhondo uku zvaioneka newakazoonawo ndo vari kupa umbo hwekuti iko uyu mwana wanhingi uyu zvikuzotorwa zveropa izvi ndezvimwewo izvo kuwedzera umbowo kuwedzera zvake but mwana wake semataurirwa azvoita havagoni kuti vati iko iye uyu hanzvadzi yacho yoti iko uyu mwana wehanzvadzi yangu anga ari kuhondo wacho iwe haunanga usiku pane vamwe vari kutoti wakatomuchengeta achitochengeta mwana waRobert wachitomupa nemazita ikoko kuti uri Gabriel saka nyaya yasabhuku yekuenda kwazvimba makazoroka chii isi takanga tangomirira mari yepetrol kakuti enda zogadzirira mari yepetrol zvino zvakatadza kuti zvibude asi petrol ikawanikwa mune urongo hwekuenda kwasabhuku munotaura kuti nyaya yedu ifambisa sei handizvozvo kuti iko zvino kokuti zotaura kwacho hamene kuti panoitwa sei papa asi kufunga kwangu ndandingoziva kuti ini kokuti kukwenda kwazvimba uku takatanga kutenderana kuti iko tiende kwazvimba asi ndikaona kuti zvinofanwa hazvingosviki kungoti bvu kwaiye kwacho ikoko panonetsa kuti masvikira tinofanwa kuti tione kuti tinofamba sei kuti tisvikire kusvika kumusoro kwacho ikoko ndine zvavanenge vachiita zvekuti izvo mwana we akazikanwa kuti ndowamugabe haazooneka futi muri kuti mimi parireidi papo panotyisa
kana neniwo futi sekuru wacho ndikangozikanawo ndi sekuru wacho inini ndinototyawo ndikasvikirwa saizvi semasvikiro amunenge maita aya kuti iko uri kuti chiwe nenyaya izvi uri kupawo urongawo sei sei. Saka sekuru nemataura apo kuti mutoona kuti kune vanhu vakawanda vanogona kutoziva nyaya yatonderai kuti mwana waMugabe asi nyaya yekutya kuti ndinogona kungo kwazvo iko chaiwo wekumusoro wacho iwo handambotaura apa havabudi zvavo sekuti munhu mukuru wakakurisa kutiko ndati inini ndaida kuona Muchinguri paakadaidzwa kwatsvangiraiwo ndakaenda kweini ndakaendako kwekuti iko pakashayika kwokuti kana kachanzi kacho kuti ndingasvike hapasvikike asi ndaida kuti ndimubvunze naizvo kuti iko mwana wezvaanotaurira kuti iko zvakadai izvi zviri kumbofamba sei. Ndopandiri kuuya pacho ipapo uyu mukomana uyu handinyatsi kutaurira zviri straight nekuti iye kutaura kwakaita kutanga kwanga nditaura ndi Muchinguri akamutaurira izvo nekuti aiti ofisi yake yanga yakatarisana neofisi yemwana uyu saka zvese zvaanenge achiita zvinge chibva kwaari ikoko. Saka nekutaura kwaanenge aita waiye kuti iko ofisi yake yanga yakatarisana neyangu wozopedza kuti iko uri mwana waMugabe iwe koita munhu uri kuramba kuti kwete hausi waMugabe. Uyu wanga ari kuhondo uyu wacho wanga uri kuhondo iwe wanga usi kuhondo woti kwete hazvisirizvo. Tichitarisa nzira dzashandiswa naTonderai ashandisa nzira yevakanga vari kuhondo vakamupupurira kuti uri mwana waMugabe akaenda kuma-DNA akaratidza kuti une ropa revanhu vekwaGushungu. Kune here imwe tsika kana nzira yechivanhu inogona kuitwa imimi murapa ana Karigamombe varapa Tonde arapa ovhenekwa kuchivanhu kuti zvechokwadi mwana uyu ndewanhingi obva vati tyo? Hakuna here kana kuti midzimu kana kuti masvikiro anogona kuronda nhurondo iyoyo? ine apa handigoni kuti ndinyepe chaizvo kuti ndingamboziva nezvozvo zvoung'anga izvi handina maitiro andingambofunga kuti ndingambofungirwa kuti enda wagadza inini kuvatongesa kuti kuvatongesa asi kuti tati nzira mbiri dzaashandisa izvinezvi kune vamwe vasiri kudzigamuchira. Umbowo huri kubva kuvanhu vakanga vari kuhondo kuita umbowo hwesainsi uyu hwakaratidza kuti ropa rako nderaikoko. Hakuna here kana kuti izvi zvichida iwewo Karigamombe vanogona kutora Tonde wacho imivhini musipo vaenda nawo kumasvikiro ekwavo kwazvimba. Aiwa zvakanaka vonoti tivhenekerei kuti pane zita raishandisa mhare raishandiswa kuhondo Mukarusha mwana here ndewekwedero. Izvo zvinofanira kuti zviitwe neiwoka iwe ndezvakawo izvo ndinopinda papi papa ine hapana pandingapindira napo ipapo. Vanogona kuti watsvage iwe ubache zvavo waenda naye iye wosvikira kumasvikiro avo ikoko asi sematauriro anoita mwana uyu shuwa kazhinji kacho inini ndoti ndewake inini ndoti ndewake nematauriro ake nezvezvi zvaanenge achiita zvacho nekusimba kwake kwokuti iko amutora sekuru wake kapanapa mwana wangu inini Beni akaenda naye ikoko uyo waari kurwara uyu kwaairambidzwa kwacho kuti apinde kuparenyaroko akaenda akanopinda naye imo maanga asinofanira kuti mwana waye akazombuya uzonitaura kuti ndapinzwa naTonderei kuya koko kuti ndinoone uyu but haatauri waingomoonewa zvake. Mwana uyu ndikati
kati mwana weko chivini chake ndechii zvakangotaurirwa izvozvo iye unongoto ndiri mwana wenga rakata anodawo zvaanodawo ipapo semwana wacho baba wako une mari saka anodawo tumwe kapisi kacho mafufu aya ngomuto miro wakadai ndipo ndingo chingoda kuti waito ana Karigamombe vana kuzodzoka tadzoka mchita akazopedzera kublokani atiti pazuva ranhasi ari kuona chirongwa chinechi ari kwaari ikoko shoko ramukada kuti risvike kwaari Karigamombe akamboya pano ambira nyaya yatondirai ari gushungu ari munin'ina waMugabe ambira nyaya iyo shoko ramuda kuti mumudzi pazuva ranhasi ndire kuti chii kubva paakakublokai izvi haazvibloke izvi shoko rinosvika ndinoshaya kuti iko sevanhu takataurirana iye wakabvumirana iye akabvuma izvi zvokuti mwana waMugabe akatoti iko ndiri kunotaurira mundara kuti iko hwekwamaeka ndawaona hwekwamaeka ndawaona saka toita sei tikumirira kwaari zvino munhu wacho hapasina futi iye aine shoko racho iroro hameno kuti mimi kana muuri Tonde ari ainyepa Tonde anonyepa Tonde anopenga chii chakazoita kuti iye Karigamombe auye kuzoona nekuti akati akamuzoti aiwe bapano mhani iwe wakupenga chakati kuti abve kwanga ari kuzosogara pamasofa panapa utaura nemi wamaeka chii kana asiri mwana waMugabe ndopandinoshayika kuti akazohurira aingodzingana naye kako hatidi no hatitiri iye akada kuuya kuzoziva kuti iko tinofunga sei nezvazvo ndikataura inini kana ari wenyu mwana wenyu kao mwana wenyu imimi kana makweyo ndiwe kwenyu inini chandinenge ndakudai ndichingoto zvari wekwenyu mungondizivawo zvokundizivawo pachivanhu batawo wakadai achibvumirana nazvo zvaanga achida kuonera mukoma wake ndezvei kana akanga asiri kana kundipa nefoni yake yacho yekuti iko no hazviiti zvino nefoni yekundipa foni yake yekuti foni tibatana titori vanhu vamuchiti kana kuri kutaurira iye zvino kumutaurira munonzwa achiti sekuru inini manje kana uri kundise pai kana muri kuti imwe hamunei naye kuinini munozondibatira kuti ndisekuru pai unenge uchiti sekuru pai kuri mubata izvozvi inyaya kuti foni yake handiizvozvi ndikangomutini ndini maeka munonzwa kuti sekuru pai kana unoti sekuru pai imwe nyaya yakunetsa sekuru ndeyekudai tete Bridget waMugabe vakafa Hilda mwana wenyu vakafa Mugabe ari kunzi ndiye baba wemwana wakafa saka ichatongofa kaika futi nyaya yacho ichatongopera yakadaro nekuti hapasisina chingati kana kuti witness chaiyo zvokuti vaMugabe kana kuti munongomushupa zvenyu but mwana wangu voona zvekuita tete vakanga vari kuhondo vote tinomuziva muzukuru wangu ichi ngauye kwedu kwaGushungu mwana wenyu Hilda akasangana navaMugabe kuhondo hapasisina hachisiriso here chombo chingabva chitaakushandiswa nevamwe vanhu vekwaKarigamombe kuvharira Tonde panzi chokwadi ndizvozvo kana uyu akabvuma iye kuti izvo kubvuma akauku kuti ndoda kuona mudhara ndoda kutaura namudhara ndi mudhara ndawaona
and right wonditaurirazve futi kuti iko iri ndikangozikanwa kuti ndiri kutaura nezveuyu hamuzondiona iyeyu futi uyu akaoneka hamumbomuona futi hamuzombomuona futi saka ipapa panenge pari pei papa kana muchigumisira kuti haasiri wake apa muri kumbotyira chii apa kwakurungumuti ndezvako izvo ndezvako izvo wakaberekerwa hondo wakaberekerwa hondo iko maningi wakaberekerwa hondoko wari unongedzerwa here kuti ndiningi kuzvazonongedzerwa uyu sei uyu kuti azosvikire kunongedzerwa kuti uyu ndiye baba wake uyu zvazonongedzerwa sei iwe pauri kunditiwe iwewe ndichati ndida kutaura mudhara ndamuona maeka uyei zviite sei ndiyavo kana iwe wasina kutaurira nawo zvavo kuti iko ndine nyaya uku yanambofambirira ndamboonawana wamaeka kana nanaliyo wacho kuti wasina kuzotaurira nawo zvavo kuti iko uyu ndi babazve handisekuru wake kana asina kuwataurirawo kuti iko ndakasvika kwamaeka ndichida kutaurira zvakadai zvakadai izvi handioni pachifamba zvakanaka ipapa ndiye anofanira kutaurira hama dzake nekusvikirawo kuti iko iye kutaura kuti anenge asina waakataurira iye karika uno wadzimai ake havazvizivi kuti ndakaona namaeka zvogumirira zviri kwake iko zvongoona natonde zvogumirira natonde ikoko mudzimai ake haamutauriri wosvika woona inini maeka une nyaya yekuti uda kuona mudhara nyaya dzamunotaura nemukadzi wako chii dzaunotadza kuti umutauriro womukadzi wako kuti ndamboona wamaeka tagumisira nezvatataurira nezvizvi chada kuti ndione mudhara kuti mumba menyu hazviiti mudzimai ake anofanira kuti azvisivi izvi kana wariwo watodzvinyirirawo zvavo ndiwo watodzvinyirira munhu wavo uyu munhu wavo munhu wavo kana wasingamudi zvavo unoenda kupi muzukuru wangu anogara kwamaeka asi kokuti tiende kwese kwese uku kune vana mudede kwese kwese uku tichisvika uyu achipika tirimo kuchivharwa mahofisi aya achipenga achiti ndiwedu imimi moti imimi kwete hazviiti mushika iyo ndaitotyira muzukuru wangu ndakatombomutsvaga kwese ndikasvikira kumwe ndakazomubata panapapa ndamuchaira foni karika mombe ndamuchaira foni haisi kuita ndine muzukuru wangu nyatsanza ndikati nyatsanza karika mombe uyu ndiri kuti akabloka foni kanzi ndipei foni namba dzake tikamuchaira tiri puno tikamuchaira tiri ikabva yadairwa ndibva ndaiti foni ndikati foni uya pana ko iwe chii chauri kundiblokera ndanga ndikutsvaga muzukuru wangu ndiri kumutsvaga wakati iwewe kana akazikanwa handizomuwana handisi kumuwana ndikuda kuti ndizive kuti iko chii chitotora nzvimbo hasi kuoneka setsei ndikati iwe akablokerei foni yangu wakandibloka iwewe iye zvino dai anga asiri uyu wandakumbira kuti ndichaye foni iwe waiona kuti nhamba dziri kubuda idzi ndedzeuko dzangu dzaunoona kuti iko ndozvakabloka idzi saka zvafamba sei papo
akati no handambobloka akaramba kuti handambobloka chamutsvaga rikaiti tiezo regai ndimutsvage udii ndikati muno kana muchiziwana kwamuri ini ndiri kutotifunga kuti inini sekutaura kwako kuti akazikanwa haazooneki saka handisi kumuona pano zvakazikanwa saka handisi kumuona inini ndinotyawo futi haikona zvekutamba ndinototyawo seizva zvinhu zvekuti iko pane zvavari kutaurirana nezvizvi zvinenge zvangoitika ndinongofungira kuti shoko riya randakataurirwa riya kuti iko akangozikanwa chete zvino ari kuzikanwa manje kokuti kuenda kwake zvikaa zvangu ndinongoziva kuti iko ndizvozvo ndomafungira ndinenge ndichikuitawo sekuti kana iye ari munin'ina wacho achinitaurira kuti iko akazikanwa hamumuoni ndomushaya ndoedza kumutsvaga iye wandibloka ndozomubata zukuru wangu zvafamba sei wanga zviramba zvawo wanga zviramba zvawo but muri kurambira kuti kudii ipapo kana avo wanga vari kuhondo wachiziva kuti kwete uyu tinomuzivira apa imimi mamusiriko kuhondo kwacho ndii munoramba kana nemiwo chikonzero kufunga kwenyu yangoti senyaya chavangade kumuvharira panze chii kuti hausi mwana wemugabe nyange achizviziva kuti ndiri kuzviziva bati gara ikoko chingave chikonzero chii tondi munhu anomusikanzwa here munhu anonyadzisa here kunzi akauya kwedu anosvibisa zita ramudhara kana chii chamungafunza chingave chikonzero chinoti tondi avhariro panze pamasheya apa ndo panenge pakada kuti wamupewo kungotiwo semwana wakewo apa panonetsa panotonetsa apaiti panonetsa ipo kuti uyu asunungure homwe yake yanga igara iri homwe yake iri homwe yake kuti taakupaura kuendesa apa mungaziva zvenyu zvekuenda kupi nekupi apa haadye aitingoziva kuti aiona apa kutamba chaiko kutamba hamene kuti wangapindira wacho kuti aone zvaangaonawo semwana wepo ini kana wekuhondo wacho achitiko mwana wake tisati taenda kumadn kwese kwese kuti kutsvaga zvimwe zvese kutsvaga udn kuramba kawo kuramba kusvikira kutsvaga d kuramba kuti kwete hakuna zvinhu zvakadaro ndozvataura iye wati ndozvataura kuti umbo unenge uchingodiwa kunzi uri mwana wamugabe hausi uri mwana hausi akati regai nditorewo danho iri rinoratidza kuti kana ndisirini handisirini nekuti maramba akazvokutaura nava chiregai ndiende chi kumadn ndinonzwa ropa rangu kuti nderekupi ndobva rabuda richiti chi nderoikoko nderoikoko wanzi rakaro wabunza hanzi wakanonoka kuzvitaura ko apa pandapedza iye makore matatu apa makore matatu iwe wanditi kuda kuonomuona uda kumuonerei kana asiri uda kumuonerei voti ndoda kunomutaurira kuti iko wamaika ndoaona uzozodii zviri zvei apa pane kutaura kwokuti iko nekuzonditaurira kuti iko
akazikanwa wana wakabereka kuhondo washomani wakawanda waiwanongedzwa uyu kuti zvanongedzwa kuti wewe ndiwe wada izvi chii iwe wanga usiriko wacho ndiwe uri kuramba kuti kwete wana wakazobereka apapa wakazobereka uya apo kudhara woti kwanziko hausiri wababa awa ndiwo chaiwo kana muchiona imimi hatigoni kutaura zvinhu zvakangoti zvinonetsa saizvozvi zvinhu handiti zvamunotaura tiri kutaura panapa muchazvitiwo bvu ndo zvaanga achitaurawo indotosvikawo futi totsakatika ini ndikapona ipapapo kuti ndiye zvaanga achitaura uyu nevakuru wana ndichitaura mazita asi kaine zvikatonongotika ko vanhu vachanzivi unotsakatika sei handi makamuramba kudhara saka chamuchizingi makuna kwaarichi baba vacho vakafa tete Bridget wanga uri kuhondo vakafa amai vake vakafa kana riri benzi riri kungofamba richitaura kuti ndiri kwamugabera chingorisiya richingopenga richitaura ndio saka muri kuonawo zvakare ndofunga kuona kuti iye kana iye Tonde wacho akunyanyopusha nyaya yacho nekuti aziva kuti inini vanhu vaiziva nezvangu vakatsakatika chega ndizibatsiridze ava sara kuti imiwe ndiri kwaGushungu kutsakatika kana usatsakatika asi vanomuramba zvavo asi ndiri kwaGushungu vanomuramba zvavo asi ndiri kwaGushungu nekuti taurirwa kuti iko iwe uri mwana waningiwe saka kuzotizivisawo kaizvo nekuzoonana kwaita naKarigamombe handizi kuti zvambofamba sei kuti zvizikanwe saizvozvo nekuzouya kwake kuti auye kushuwa kubva ukuya kuguguza kuti iko titaurira nemunhu ndini Karigamombe uyu mukoma wangu ndichaedza kutaura naye kuti iko wekwamaika ndakavaona saka kuti iye anga asikazi kuti kuna maika iye chamakwesha wacho haazi kuti kuna maika asi uyu anomuziva Hilda anomuziva haazi kuti mwana wani haazivi iye pache zvake iye Robert Mugabe wacho haamuzivi kuti ndiyo kwamaika anotika ndizoti kana akambokutaurirai kuti iye Tonde akatopenda kuState House kunoonana navaMugabe aina tete Bridget akasikutogamuchirwa achinzi vaGushungu makadi nayo izvo anongotaura hake ndinge ndichizvi handinge ndisipo saizvi zvatingotaura izvi tingotaurawo tiri vaviri zvaakanditaurirawo izvi nezvaanenge achindingonditaurirawo kuti izvi zvaka tingogamuchirawo izvozvo zvaanotaurawo izvi nekuti imi chakaziva kuti muzongotogamuchira shoko raTonde ndiye pakauya naKarigamombe au achibvumawo zvake kuti ndichaona mudhara wamaeka kuti musvikire kuti mubatane kuti muzoye pano chii waidei waida kundionerei unondionerei unongotaura kuti iwe zvako naye enda unomuona akadai pakatoya pane yoti baba ibvudze muzukuru wenyu kuti asaramba achipenga nezvaanoita kwekuti angosvikira kana kuuya kuna imbouya aimbouriri unongopedzerana naye kuti iwe iye achingoti ndiriwa kana kuti iye Karigamombe wacho akaenda kuhondo handizizivi asi nekuzongotiwo iye pache zvake semunhu ari kunditaurirawo zvaari kuronga
zvazi zvokuroora izvi kutaurira uyu titoita sei tobvisa mari ndiyo yanga iripo yekuti iko mazvibvumira kudhara matenderana nazvo kuti ndizvozvi saka tida kuona mudhara kuti otaurawo kuti iko zvamaenda kudai izvi muchienda kunonzwa kuti wamaika towagadzirira zvipi iwo ngochaya ngosaina mapepa zvake izvi pfuma yewe chama muchida kuti munotaurirei mimi handima muchida kufuma apa ndepe pfuma maika wacho zvandamuona ndamuonere chi kana anga asiri mwana wekwedu waida kuzonoti chii kuna mukoma wako iwe ungada kuti uende koko waiguma wangoti kwete handizive zvese izvi inozviramba izvi zvino kana iwe wabvuma kwawazoona handizvizivi iwe pashe zvako woti uri mumba mangu wauya kuzondiona nenyaya yatonde mwana wani inini ndakatotambudzika chaizvo dai ndaona opa muchinguri ndimbomubvunze kuti iko iwe nyaya yandiri kunzwa iyi yakambomira sei ndiwanga wari kuhondo ndiwo unoziva kuti wanga wakamira sei sena zvino kokuti usvikeko manje handine vanhu vakawanda waiti no inini musanetseka neizvi zvezvo ndinogona kuti ndinomuone ndinotaura naye nezve hapana zvakambobuda kokuti iko nekuti ndiwo tatida undo vanhu vari pamusoro maningi eni tunhu twese tomanga twese utu kamwana kanyaya kadiki kaka hapana nyaya iri papa nyaya yadiki yekuti iko munhu angobvisa hake mari yekuroora chete nyaya diki kwaari wekumuudza iva wekumuudza kuti iko iwe uri mwana wanhingi wakazviona uyu hanzvadzi yake ichizvizivawo kuti ndizvo zviripo pazvacho kokuti iende kwaana mudede kundisvikire kupinda nawo mukoti waine umbo hwekuti iko mwana wake muzoti kwete haasiri muri wanani kana wacho awafa uyu wafa pati une zvinhu zvake kao saka izvi saka zvangotanga kungovharidzirwa zvavharidzirwa neuripo asi zvinhu zvake mwana wake aya ndokutendai sekuru nenguva yamatipa rega timboona kuti zvinobudawo sei timboona kuti mukoma Tonde vakaramba vachipusha nyaya yavo inopedzisira yasvika papi hatira kutendai nenguva yamatipa zvichida nekufamba kwenguva zvakatitendera tichambonotitaurawo navakarega mumbe tichivabvunza kuti kukwamaeka kunoitii mungaita basa handitika kuti mibvunzo yavo ndovanofanira kuita se pindura ndizvozvo kana vachityawo kuti kana kuti nanhasi vachiri kungotya vanongotaura kuti ndichiri kuita se nyaya yatinezi asi ndiri kuita se ndiri kungotya handitika aiwa tinotenda matinzwira nhasi tiri kubhenora uko patinotaura nasekuru Mayeka baba vaHilda Mayeka the late variwo zvakare sekuru vaTonderai Mugabe sekuza kwenyu aimbonzi Tonderai Mayeka vatsanangura kuti vakatobhenda kwamudede vachinochinjisa senemu yaTonde ukatobhenda noise asi vakanga varipo vekwaGushungo vanoziva nezvenoronde vakatsigira kuti aiwa uyu mwana wekwedu tinomuziva muchinjei zita rake. Ngatisanganei mune mamwe maprograms atinokupai. Kana uchiri kutanga kuona nyaya yaTonderai panapa, tinokurudzira kuti udzokere kumashure kupart 1 ndokuti unyatsoziva kuti nhoroondo yatiri kutaura nezvayo pazuva ranhasi yakamira sei. Kwezuva ranhasi ndinoti chisarai.